So Bruno mwana wamama is back again with violence. Zvinhu zvacho so asi we had missed him hedu. Mukomana ane mapoints aanombotaura anobatsira. Mamwe acho anenge rafu but chiri chokwadi. Hanzi naBruno panapa Mwari haaite zveFacebook. Musaise Mwari panyaya dzisina basa. Mhandu yangu imhandu yangu zvekuti hey backup page hey mafollowers this that aiwa mhandu regai zvenyu kufollowa. I'm not that desperate ka. Ko munhu kana asiri desperate ngaangoregera akakuvhura peji racho tondongoziva kuti zvepeji izvi haade zvekunyengerera vanhu ngaaregere kazvepeji zvacho. And then someone replied, hanzi ukuwanza pamuromo, you are a businessman, be humble. And then Bruno replied, zvikanzi vhurira mbuya vako business vaite humble. Aiwa mukomana adzoka zvikunyatsooneka kuti ndofunga wiki ranga asipo zvanga zvitomurwadza kuti ndoita seiko ndidzoke peji hombe zvino zvakazoti within 24 hours atoita 8,000 followers. Aiwa mukomana anodiwa zvekudaro. Vanhu vari kutomuudza kuti takusuwa Bruno wadzoka waita zvakanaka. Kana asiri desperate ndinongoti mukomana ngaangoshaike pasocial media but anotoona kuti business rake haringambofambi kana asina kudzoka. Kana pasina social media presence zvinhu zvake hazvibudirire zvakanaka. Regai auya akontinue kuzi akutoposta masofa akutoita sei. Peji hombe haasati aadresa hake kuti what really happened but ari kungotaura kuti musanditi ndiMwari akatonga because inini ndotaurisa chii. Aiwa hapana Mwari apa, hanzi musaise Mwari paasingafane kuisiwa because Facebook kudenga hakuna zvekufacebook zvese izvozvo. I don't know what you guys think but mukomana ari kungoti aluta continue maenemies angogara aripo tinongokontinya kuvengana hapana chachinja. Tinongokontinya neviolence yedu yatandinayo kudhara. Hazvirevi kuti kunyu peji achasekerera vanhu achaita zvakanaka kana kuti acharegera kutuka vanhu. Aiwa ari kuti hakuna zvakadaro. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasara subscriber, please make sure that you are subscribed and see you in my next video. Road to 50,000. We are at 33 now, going to 34. Let's do the right thing. Kana waona ukusvika this extent usina kusubscribe, zvibvunze muhana mako kuti haisi kurova here usubscribe.